Are you struggling to get a bank account? Contact us for FNB business accounts without work permit. Yes, no work permit required. Contact us for this type of an account and enjoy FNB banking. The process is simple and easy, only your passport is needed. Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi ndinoda kureurura kuti mushure mekunge ndaroora mudzimai wangu apa ndainge ndagara hangu ndichizviziva kuti inini I am infertile. Izvi ndakazviziva a very long time ago. So ndakaroorawo mudzimai wangu uyo ainge agara aine mwana wake 1 apo pandainge ndichiri kuSim. Takagara tose. I even lied to my parents kuti mwana ainge ari wangu because mwana uyu ainge achiri mudiki zvekuma about 3 months or 4 months if I remember very well. Ndokubva tatotanga kutogara tose paya, so everyone just thought kuti mwana wangu. Then after ndopa akabva achizobatira pamovhiri. Mukomanashi ndakafara chaizvo ndikati mwana ainge ari wangu, but mwana uyu ainge asiri wangu, ainge atori we-ex-husband yake. So to cover my shame, that was when I told her kuti we were just supposed to lie kuti vana ava ndevangu vose, kutaura kuno vana ava vanotodaidzwa nemutupo wangu uye zvekare ndini ndakatovatoresa mabirth certificate. Since the ex was also married, akabva anditi hazviite kuti ndinge ndichizokera kwaari since it was just a mistake. Akati pane zvaainge achida vakabva vazorara vose, but he never told the ex. Up until today, that is what she tells me, kuti the ex does not even know kuti the second baby is also his. So I did all of this so as to cover my own shame, nekuti iye akazogara neni pasi akati murume wangu ndinokuda, but chokwadi chaicho ndechekuti iwewe hauzvarisi. Ndakamuti what do you mean kana uchiti hauzvarisi? Akati semunhukadzi ndinotozviziva kuti murume uyu haatozvarisi, and I know unokwanisa kuramba zvako, but dai kwanga kuri kunzi waizvarisa iwe ndingadai ndakazotoita pamovhiri kudhara. It was really painful, but I also had some suspects because mukukurawo kwangu mukoma I was a victim of bullying. Saka nerimwe zuva takati tichibva kuchikoro, there was this other guy akabva azotanga kundirova, so I tried to fight back. Apa akabva atanga kundikika pakati apa, such that I had so much pain, but nekuda kungokavhirawo ndisingadi kuti vanhu vange vachindiona sekunge ndakapusa, ndakaramba ndichirwa naye, iyewo akaramba achingondikika. He bullied me so much, that guy. I think ndiye akakonzeresa kuti ndike ndichizova infertile as I am right now. So after all of this I tried kuti tike tichipindawo mumujolo kurara nevasikana, vamwe vainge vachitori vasikana chaivo, zvekuti munhu anosvika pakukuramba achiti iwe zvandichapedzisira ndava kutoita sekunge ndichakuvara chibereko ndichingorarwa everyday pasina chinobuda. That was when I finally said kuti inini ndinozvara. I don't think so. Ndakazouyawo kuno kuSouth Africa because pandainge ndichiri kuZim ndainge ndisina mari yekuti tike tichiendawo kunoitwa matest. Ndava kuno kuSouth Africa, that was when I learned kuti one of my good friend, a doctor, he was also practicing muno muSouth Africa. I then spoke with him about my situation. Akati no, it's fine, I'll see. He then recommended me to this other guy from DRC who is also a doctor. Ndakaenda kuya and I told him everything. Akanditi no, without proof. He was unwilling to believe kuti inini I was infertile. Ndokubva anditi I'm going to take some samples from you. Zvechokwadi, he took those samples from me. From there on, Komanashi, that was when pandakabva ndachizopiwa my results, and I was told kuti the results at first they were inconclusive, but akanditi the chances are quite high kuti you can't make a woman to fall pregnant. Ndakarwadziwa, ndaida kuchema, but ndikabva ndatongozviudza kuti this was
all out in the open because my first wife had told me kuti inini handikwanisi kumumitisa. The second time when we did the results, they came the same akati arichokwadi. The chances akanditi they are quite slim kuti unge uchimitisa mukadzi because your semen, whenever you produce them, they are severely damaged. Zvekuti kuti zvinge zvichinzi ndamitisa zvinonetsa. Ndakabva ndachizorora mukadzi uyo wandigere naye. Mukomana she believes kuti iye haatokwanisi kundizvarira vana, yet inini ndagara ndiine vana vangu, and I have manipulated her into thinking kuti ndiye ane problem. Even my relatives, I have since manipulated them and they do blame her, but I always defend her. I always find that time to defend her from my relatives because ndinozviziva kuti inini ndini ndine problem. Ndinongowanda nevana avo vandinongoti vana vangu but vasiri vana vangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi that friend of mine. Ndakazotaura naye, that was when we made a deal. Ndokubva ndati kumukadzi wangu andiiti mbonotestwa angu maresults akabuda atoripo zvichinzi inini handitomborina kana problem, but iye ndiye ane dambudziko. She honestly believe kuti ane mafibroids muchibereko make, and mwana wevanhu atongoripo zvekuti akarara neumwe murume anokwanisa kutomitisiwa, but I do not want that to happen. I am just hiding behind vana vasiri vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Haisi another form of abuse here. You are robbing her the joy of becoming a mother. Munozvionawo sei nai Vedare? Ngatitaurei navo mukoma ava mucomment section. You need to release her because that is not a real love. You were supposed to tell her the truth kuti ndo zviripo, then you work a way forward. Amenewo Vedare kuti munozviona sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo mukukura kwangu ndakachengetwawo na-stepfather, but kutaura kudai so mabusinesses a-stepfather vangu ndini ndinotumarana, and I made sure kuti vana vose va-stepfather vangu havana kana chavawana. Yes, some people they say kuti ukama hwakakosha ndewe kwaamai, but zvakazongochinja mukomanashi mushure mekunge ndazombotorwa nehama dzaamai. That was when we stopped having a bond, inini nevana vaamai vangu, zvekuti ndiriko ikoko ndaitorangaridzwa nanaamai inini vanenge navamama kuti those are not my real relatives. So ndakangozokura ndichivavenga because ivo sezvo vainge vachigara naamai apa inini ndichigara kumusha. I really hate this deep hatred towards them, but ndisingambozvifungi kuti painge pari pamba pababa vavo. Since I was a person that was very resourceful, ivo stepdad vangu vakazoti ndinge ndichidzoka mutown at that time ndainge ndatopedza kutonyora O level yangu, ndokubva ndachizotanga kushanda navo. Saka ivo vaindituma kunzvimbo kwakasiyana siyana kwainge kuine mabusinesses avo, so ndaitopota ndichitovadhingura in secret vasingatozvizivi, ndikambotanga zvemabusiness zvangu, but because of improper management mabusiness acho ose akabva atongodhakwa. Then ndikangoramba hangu ndichingovashandira stepdad because of what I was doing, and vanenge vangu vainge vachiri vadiki vakabva vazoti vainge vachida kuti inini ndinge ndichifanira controller company yavo, then kana kuri kunzi vanenge vangu kana vakura, then I will hand over that company. He passed away from a chronic illness. After he had passed away, I continued doing the work that he had taught me to do until ndazoona sekunge ndainge ndava kungopa muchembere mari mahara uye zvekare nevanengena vangu ndichivapa mari mahara. That was when I kicked them out of the company. Ndikasiya amai hangu ndinovachengeta, but that is what I did mukoma. Ndakatochinja zita recompany ndikatoriisa muzita rababa vangu, my late dad, even though I never knew him. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukopanashi. Ndinganzi ndakatadza here?
this was an opportunity that presented itself to me. I took that opportunity. Uye zvekare, I am focusing on my bloodline and creating generational wealth. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Such evil, that is very evil. But handiti hanzi ukama hwakakosha ndehwekwamai here. I think ndo ukama hwakakosha kaihwohwo, but hanzi kwandiri hauna kana kutombokosha zvachose. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu zuva iro randakaona amwene vangu vachishanduka kuita gudo. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai. So ndakaroorwawo at a very young age mukoma, under age chaiyo chaiyo. Ndakatanga kudanana nemurume wangu apo pandainge ndichitori form 2. Ndaiva nemusikanzwa, asi waingovawo musikanzwa wekungodanana nevarume vakawanda, but painge pasati pava ainge akakwanisa kundihwina so as kuti ange achirara nemi. At that time mukomanashi ndakabva ndachizotanga manje kudanana neuyo akazova murume wangu. Iye akandijuma mukoma, tikatokaruka tava kutorara tose paya. Ipapo pandainge ndichiri form 2. Form 3 ndainge ndatobatira pamuviri. I could not continue nechikoro, ndokubva ndazotizira. Vamwene vangu vainge vaine utsinye, vainge vasingadi kana kundiona. Asi I think kuti vamwene vangu vainge vachida kuti ndike ndichizoroyawo saivo, because vane kamwe kabhodhoro kavakandipa that very same day randakatizira ndiina vatete vangu. Havana kana kumboita nyadzi. Mukoma takatoti takatogara tiri mudining, vakabva vanditi kabhodhoro aka. Mukoma nashi ndakakagamuchira, but later on vatete vakabva vanditi tuone kabhodhoro ikako. Ndikabva ndavarakidza, vakati yuwi ko vamwene vako zvavakatakura kurema. Ndakabva ndati zvinondoita sei? Vakati muka mwana wehanzvadzi yangu. Takamuka mukoma nashi ndokubva taenda tikabva tazonovapa kabhodhoro ikako. Apa hwainge hwava usiku. Vakangopopota vakabva varidza tsamwa, tikadzokera zvedu kune imwe spare bedroom. I tried to respect vamwene vangu, but she did not want to be respected at all. Mukoma nashi takatombosvika pakurovana ndisati ndazovaona vachishanduka kuita gudo. So muspare bedroom mandainge ndichigara nemurume wangu, just outside painge paine umwe muti wemumango. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndakagara zvangu, ainge ari masikati, ndokubva ndaona muine gudo rainge ririmo. Gudo iri mukoma raita richindidongorera, risingadi kuti ringe richionekwa, but ndakariona. Saka pandakabva ndati gudo rakabva ranyangarika. Ndichingonobudawo panze ndokubva ndatosangana navamwene vangu, ndikati that is kind of strange. Ndakavaudza, vakangoridza tsamwa ndokubva vaenda zvavo kubedroom kwavo. Later on in the evening, ndikangoti it was somewhere kuma to 7:06, kunze kwainge kuchiri kwakachena. Ndakangotarisa panze ndokubva ndaona vamwene vangu vainge vakamirapo pamuti uye wemumango. Ndikati what is going on? Ndakaramba ndakavatarisa. Apa vainge vari munhu aiva nemuviri muhombe. Vakabva vatanga kukwira muti uye. Vakaukwira muti uyu mukoma nashi kusvika vazonogara pane kamwe kapazi kainge kari kudenga mukoma. Ndokubva vatanga kushanduka. Vakashanduka mukoma kuita gudo. Ndakati ndaridza mhere, vakangonditarisa kahwani ndokubva vadona. Murume wangu akauya mubedroom achimhanya akati kochi. Ndikabva ndati tarirawo nemama avo. Iyo akabva adongorera, haana kana munhu waakaona. Akauya kwandiri aine hasha achida kutondirova. Akabva ati unopenga stereki iwewe, handina kana kuzotombomuudza zvose zvainge zvaitika. From there on mukoma nashi navamwene vangu takazotowedzera kuvengana. Asi chinondinetsa mukoma ndechekuti vamwene vangu ava one day vakazongoti vachiburuka pamubhedha ndokubva vatovhunika gumbo.
just like that ndo zvakaitika mukomanashi. Asi ipapo pandakavaona vari mumuti pavakadonha vachinosimuka, ndakatovaona vachikamhina vachiita sekunge munhu ainge atyoka gumbo. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Ndakangoudza shamwari yangu nyaya iyi, akabva ati iwe nyarara, nekuti maybe unokwanisa kuzonzi ndiwe wakaitira vamwene vako go back to sender. So I just kept quiet mukomanashi, handina kana kuda kuzomboudza murume wangu because iye atori neproblem yekuti no matter what he finds a way to defend his mother. Ndikati unopedzera warohwa zvako munhu. It is far much better that I just keep quiet. Ndine zvakawanda zvandakazosangana nazvo patainge tichiri kugara pamba pevabereki vake, zvekutoti dai kwanga kuri kunzi munhu wekuti anoteerera mukadzi wake, maybe izvezvi kutaura kudai tingadai tiri kure. Murume wangu akatosungirwa chiraramo chake nevabereki vake, but munhu kana akagadzirwa especially nevabereki vake, kunzwisisa kwake kunotonetsa. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaona vamwene vangu vachishanduka kuita gudo. Pakaipa. Aiwa, kunze uku kune vanhu vane zvinhu zvavo. Dai kwanga kuri kunzi vanhu ava vanobata dai zvaiitaka mishonga yavo voishandisawo kutransforma the economy. Handiti tingadai tichitonakidzwa neupenyu, but uroyi hwacho vanongoshandisa kungoroya vanhu chete, kuti vanhu vasakwanise kurarama upenyu hwakanaka. Asi ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Inzwaiwo confession iyi yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Location hide, my number hide, ID hide, my face hide, anything about me just hide. Ndinoshandawo munomu muZimbabwe mukomanashi. Ndinoshandira vamwe mother avo vane restaurant yavo. Uyu ndio utori mutemo weparestaurant apa pandinoshanda. Whenever we serve a meal, you have to find a way yekuti you just spit into the food. Kana kungosvipira maoko ako, then wobva wazobata chikafu ichocho. Mukomanashi vakatotudza kuti you find a way to do this and no one is supposed to see you. Since tichiita mabega, mashwama, fresh chips, kune team area rinenge richiita mapackaging, ndo vanoita izvozvo mukomanashi. And specifically the way that she designed this restaurant is to make sure kuti panenge pachigadzirwa chikafu you don't like see it, but unozongona chikafu chako chatounzwa. It is because tinenge chifanira kuti tinge tichisvipira chikafu ichocho. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukomanashi. And we go to the same church navo mother ava. Hanzi kuti unge uchitokwanisa kutowanawo makastoma. This is the only way. So that is what we do mukomanashi. Tingagoita sei nekuti tose tiri kutsvakawo kurarama. Ameno zvimwe kuda it will affect us in the future. I don't know. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Shuwa tiri kungodyiswa tsvina mumarestaurant. Do you work in a restaurant? Pane here zvimwe zvinhu zvamunoita kuti munge muchiwanawo macustomers? Or are you also a restaurant owner? Pane zvamunoita here kuti munge muchikwanisa kuwana macustomers? You can come to my inbox. Kana kuti wakamboti uchidya here murestaurant, then you have a revelation kuti this is what they do in this restaurant, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story.